Saka zvamanje tasvika pakuona kuti mumwe achakanganisa kushanda takabatana ndi Chamisa, despite kuti munhu akatombomira-mirawo muzvimwe zvinhu. Chamisa has come back so far, iri kuratidza kuti hapana chachinja in the way he does his things. Munhu wekuti me alone, munhu anokura musoro because he thinks of him alone. He could have been that type of a leader wekuti he will never fall for the greater cause. Anotoprioritize kuzviprotecta iye. And pane problem hombe ndepekuti he alone can have the final say on the way forward ye-opposition. Pasinawo vari pamusoro pake. And that is a very dangerous system for the opposition to implement. Kufa kwemujoni kampani haifanira kubva yavhara. That's why paakaenda kuleave kwacho vanhu vese vakasara vakati fototo. Vamwe kutopinda prayer and fasting kuti angadzoke. Myers, it should not be like that. DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Opposition ye-Oppose, which is an association of all the opposition political parties of Zimbabwe. Hatisi kutora politics zemuZimbabwe se-dance floor yanga isina munhu. But we were busy planning something chinobatanidza vanhu vese vemuZimbabwe kuti tifight against this monster inonzi ZANU-PF. Isusu tanga tiri pakati hedu pebasa rekubatanidza ma-opposition political parties emuZimbabwe kuti tiite one opposition kana kuti tiite one strong team united against ZANU-PF. Ndingotanga ndakupaika background ke-Oppose. Mungangoti chii chinonzi Oppose kana kuti mungangofunga kuti mamwe ma-organization asinei nemi. But ndangotanga ndakupaika background muunderstanda kuti mutori party ye-Oppose ofu. Then tozopa position yedu on what we think, right? Every person anekakuonera panokanganiswa nehurumende yeZANU-PF, every person aneta nema-systems e-government, every person aneta nema-government priorities anoitwa neZANU-PF, every person akubhiliva kuti paakuda new leadership, every person akubhiliva kuti paakuda ma-new ideologies on how to develop our Zimbabwe. Ngatingoti every person akungofunga kuti ma-solutions anoprofewa neZANU-PF ari mayazi. Ukangoona mafungiro ako ekugadzirisa ma-problems emunyika asiyana nemafungiro avo eZANU-PF, ndiko kutoopposa kwacho kwatinenge chitoti opposition. And tiri kutoti ndiwe mumwe member ye-Oppose unenge watova we-opposition because waane kuonera kwakasiyana nevekuZANU-PF, automatically unoqualifya kuita member ye-Oppose kana kuti unoita member ye-Oppose because unenge waaneka kuonera kakasiyana nevekuZANU-PF. Kuopposa ikoko kwaunotoita ikoko pane vanotofungawo mafungiro ako iwayo. Ngatikoti others think in almost the same way. Vanhu ivavo vakatowanda variko kunzoko, but kungoti unenge usingaziviwo kuti vanowanika papi, but vatori mumapato omumagroups ausingazivi. Kana usati watsvaga and tsvaga panogadzikana mwoyo wako kuti uku ndokwandinoda because kunotaurwa zvandinoda zvandowirirana nazvo, right? Kana zvazvemaproblems emuZimbabwe anofanira kugadziriswa nesu vanobva kuZimbabwe vacho. Izvo ndaizvitaura kubvira 2018 zvisati zvatanga kutaurwa nevaya vaakuzvitaura. Mawedzi anozongosiyana, but vamwe vakuti nyika inovakwa nevene vayo. But takatanga kuzvitaura kare. Takatanga kuzvitaura paya paimhanya opposition kunotsvaga help kunze. Paya pavaenda kunotsvaga advice kunze kwenyika. Anyway, ende mberi. Kubvira kare taingoshandisa system yatinoshandisa, and because of that system haitipe mama options akawanda, but inopa ma-political party power rekuzosvika kuma-stages ese ekugadzirisa ma-problems emunyika. Kushanda nema-organization, yes it's possible kugadzirisa ma-problems, but pane level ramunogumira, pane kwamunozotadza kusvika. Chinzwa imanzi zvandiri kutaura. Kune vaya vanoti haina nditombodi zvemapati nandidi zvepolitics, but uyu nema-problems aunenge uchiona munyika. Wasiyanei nemunhu anongofa netalent kana kuti newisdom yaanongochengeta kusvika apinda muguva. Ma-problems emuno muZimbabwe ari kutoda tese takabatana kuagadzirisa.
Arutoda idea yako iyoyo. And maproblems agadzirisike nekugunun'una kwatinotoita ikoko. Maproblems anoda confrontation inoitwa zviri strategic and zviri lawful, but zvine ka force so. And kana uri munhu ane ruzivo, unoziva kuti force inouya numbers. Saka panongoda kunzwisisa kuti it's not for you alone kuchengeta ma-solutions mumwoyo. Zvaunenge uchiona zvisingaite zviya udzawo someone, belong somewhere, but panozongoda collective effort for the greater cause. Collectively zvinobuda, hence every person wekuZimbabwe ari muZimbabwe diaspora anofanira kutsvaga bato or group raanoita identify with, then support either akanyarara hake or ari active. You must just belong somewhere kuti pagadziriswe pese panotinetsa paya senyika. So it is for the sake of development yenyika yatiri kutaura nezvayo. It is for the sake of development yenyika yatiri kuti every Zimbabwean must and should belong or should find a political party to belong to, because wega nekuoposa ZANU-PF ikoko kwaunotoita hazvina kwazvinosvika, zvinongoperera mukugunun'una. Mamaring iri mayas, cause munenge muchingomama muri mumba mukombi o muri muma tiny groups iwayo, and izvozvo zvese hazvivake nyika. So ndiri kuti tinofanira kubatanidza ma-voices nema-actions, pozoitwa ma-coordinated actions ari constitutional and zvine timing. So tikabatana tinofanira kuzoronga zvirongwa zvinotozogona kuti tibvise ZANU-PF yacho, even tichishandisa dzimwe nzira dzisiri dzema-elections chete. Now say oppose, initially ma-objectives edu angari ekuti tichibatanidza ma-groups acho aya amunenge makajoina. It's like kubatanidza mapati acho ese nema-organizations ese kuita one strong force. Chinangwa che-oppose changa chiri chekuisa order muma-opposition political parties iwayo, tichitarisira kuti tonorwisa ZANU-PF yacho takarongeka, takabatana, tiine force inoshanda zviri coordinated. We are very much aware kuti pane 70% yemapato ariko kuti ndeye fake. 70% yema-fake opposition iwaya akagadzirirwa kuvhiringa zvirongwa zvinorongwa neveku-opposition. But say oppose, tiri kuti tine ma-systems ekuseparata ma-weeds from good grass. Tine ma-systems ekuseparata vasiri pachokwadi from vari pachokwadi. And backup yezvese ndeye kuti tiri kutemba imimi vanhu, tiri kutemba information inozobuda muvanhu. Tichatarisira kubatsirwawo nemi veruzhinji kuexposa ma-fake opposition iwayo, cause we believe kuti vanhu ndiwo anotoonera twakawanda, and kana maonera kwakungozivisa then todhila nevanhu vacho ivavo. Mutengesi wese anofanira kusiyiwa aine chivanga chinomureminder kuti ndakambotengesa ndikarangwa. Tinofanira kudhila nemunhu wese achada kuvhiringa zvirongwa zveopposition. Se oppose, we recognize ma-efforts atsvangirai naChamisa wacho, and we learned from ma-political events ese aitika ivo vari pa-leadership. Taakuziva ma-strengths nema-weaknesses echigame chepolitics idzi. Pane zvataakutoonerawo so zvekutoti even ivavo vaiva ma-leader vakada kuti vhara, totokuudzai kuti apa maakuti vhara apa, totokuudzai kuti apa maakuti size apa. Saka zvamanje tasvika pakuona kuti mumwe achakanganisa kushanda takabatana ndiChamisa, despite kuti munhu akatombomira-mirawo muzvimwe zvinoo. Chamisa has come back so far, iri kuratidza kuti hapana chachinja in the way he does his things. Munhu wekuti me alone, munhu anokura musoro because he thinks of him alone. He could have been that type of a leader wekuti he will never fall for the greater cause. Anotoprioritize kuzviprotecta iye. And pane problem hombe ndepekuti he alone can have the final say on the way forward ye-opposition. Pasinawo vari pamusoro pake. And that is a very dangerous system for the opposition to implement. Kufa kweMjoni company haifanira kubva yavhara. That's why paakaenda kuleave kwacho vanhu vese vakasara vakati fototo. Vamwe kutopinda prayer and fasting kuti angadzoke. Mayas, it should not be like that. Isi se oppose tiri pakuti mapato ngaabatane oshanda pamwe, toisa ma-ideas pamwe, tichibatsirana murwendo nekubvisa ZANU-PF pachigaro, but tichishanda tiri pamwe. Panenge patori nema-structures ekuti who takes over kana zvinhu zvamira zvadai. We believe in kushanda pamwe, kupanana direction, kushanda pamwe, kupanana way forward paya pazvinozoita kunge zvasvika pa dead end, because we all know kuti journey iyi inorwadza. Journey iyi inoda kubvisa selfishness iyaya, inoda kusimba, inoda endurance, inoda determination, at the same time inoda support ne motivation. Saka position ye-oppose ndeye kuti naChamisa tine problem yekudzoka kwaakaita, because ada kuti one,
ada kuti zvese zvingove centered around him. Even tese tikazoti tachuza kana kuti tawirirana kuti takuchuza futi Chamisa, we all know kuti opposition inotowina ma-elections iwayo, but aftermath ndo panozotanga kuita ma-problems. Kana tamupa masimba akawandisa iwayo, haazodi kubuda pachena since tinenge takaisa system yekuti anenge ari ega anopa final say. Anogona kuchitengesa hake torasiswa on ma-command, because tinofana kuwana command anotiudza command yekuita after taona kuti takubatwa rafu. Zvachamisa hazvina ma-wing, zvingori centered around him. Power and strategy must not be centered on one individual. Power and strategies opposition political party, they must not be centered on one moon. Zvinenge zvakudawo ma-wing akasiyana-siyana. Number 2, Chamisa ada kupiwa more than 2 machances. Why? ZANU iri kupushawo kuti Idi awane more than 2 machances, ukuwo Chamisa ari kuda kupushawo kuti awane more than 2 machances. And aya ma 5 years atiri kutaura nezvawo. Why more than 2 chances when time is not on our side? And remember kuti munhu uyu ndiye munhu uyo akatadza pena yanga isina makipa, because 2018 ne 2023 elections, those were winnable elections for the opposition. Hakuna imwe election ichapfava sema 2018 elections na 2023 elections. Timu riya raiita zvese izvozvo rinenge richiriko, harisati rakufa, rasarwa nemakorewo mashomanono, but rinogona kungoshanda riri behind the scenes. Saka kuti tifunge kuti pachazoita imwe election iri easy inoramba ichida Chamisa nemashandiro anoita aya, mayas tinenge chinyeberana hedu. Anyway, number 3, Chamisa ada kuti tikanganwe kungodisappear kwaakaita as if hapana chakaitika. Kwaakatirova paper 3, vanhu takasara chingoti bwai pasisina commander, and mukada unoita zvinhu zvenyu mega zvazvanzi they were stupid, vasungei. Number 4, Chamisa ada kuita kunge ndiye ega anokwanisa kuita face ye-opposition in Zimbabwe. It's as if hapana mumwe ari capable of this job. Number 5, Chamisa pane waano-coordinate naye chete, o pane waanoshanda naye weku-ZANU-PF, because farm unoriwana sei, unokwanisa kuita press conference isinambovhiringwa kana, apa ukatoda kutarisa system yacho ndeyekuti vazhinji vatinoziya kana ari ma-individuals ada kuita press conference, ipapo pacho anotokanganiswa, but iye ega oita a successful press conference. Number 6, Chamisa anogona kunge ave compromised. Naizvozvo decision ye-oppose, ladies and gentlemen, is based upon ma consultations, and anotangira ipapa pama virtual platforms, and isusu se-oppose we had suggested kuti Chamisa ngaamboende pa-suspension for 1 or 2 terms, and Chamisa should come back for the 2033 elections and or the 2038 elections to avoid ma-distractions ezvange zvaakurongwa paanga asipo. That's why mainzwa kuti tomirira Chamisa here kana kuti tumayasi. Pane zvanga zvatopo pa-table. Something was already on the table, and iye akazviona kuti pane something chaakurongwa. So paakaona kuti pane zvaakurongwa zvinoshanda, ndipo paakada kubudikira. It's not true kuti ndezve dance floor, mayas. It's not true kuti hapana anga aripo pa dance floor, because kana zvava zvepolitics hatisi kuenda ku dance floor isi. Toda team inowina. Zvanga zvaakurongwa ndezvekumisa 2030 nonsense nekuronga zve-one opposition yakabatana, it's united against ZANU-PF, and pese ipapo paimboitika ma-events ekuti ZANU-PF toipatsanura sei oi toiwikena sei, ndo paibudikira vanageza tichiti ngatingoparticipatai, ngatingovasapotai kuti vachiwikene chinhu ichi, but munhu anga ari pamute hake, then ozoda kuuya achiti paimba pasina munhu padance floor. Tanga tisisina commander angati betrayer, commander betrayed us. And ndipo patakazotanga kutoonera kuti tanyoreswa paper 2. Apa aona zvaakurongwa, and that is why akuda kuti nyoresa paper 3. Hatifunge kuti haana kuona zviri kurongwa. It means akazviona, paatoti aiwa ini ndindine yese ndindakapenga, and vanotomirira inini. It could only be because of ignorance and pride. And imi masapota acho ndimunonyebera kuzungaira muchita kunge musikaziye zve-2030 nonsense, musingaziye zvageza kuti zvaikwanisa kutibatsira kuwikena ZANU-PF. And mukutoita kunge musingaziye kuti kwai kune zve-one opposition yairongwa. Vatungamiriri vese vema-opposition vakanzwa meseji ye-one opposition iri kuda kufomwa. Zve-reset nema-reforms nekubatana neakazara. Ese ma-leaders akazvinzwa. Vamwe ese vaizvinzwa, iye otadza nekuzvinzwa. So zvaanotaura zviyezve, it is not the other way around. Iye ndiye akaona kuti opposition yakuzobatana to build a strong opposition against ZANU-PF. Achitoona kuti vanhu avo vachishanda vari pamwe and vachishanda zviri coordinated havamisiki. Zvedu
zvaiva pachena kakuti masystems nemaplatforms atinenge shanda nawo ari flexible to accommodate pfungwa dzevamwe vanhu, kuti mastrategies tinenge takangoisa platform kana tinenge takangoisa a proposal then iri open kuvanhu kuiedita kuwedzera kubvisa kana kuti kutofunga dzimwe pfungwa along those lines. And ndo zvaakaona akati aiwa inini ndindega ndinofanira kunge tange ndine masolutions. So ladies and gentlemen, iye haisati final decision yeoppose, but todawo kunzwawo what you think. Zvatataura 6 izvo zvekuti zvazosvika kuti tisvike pekuti ngaasuspendwe, munozvionawo sei sekutaura kwataita zvinhu zvedu zvese zvatinotaura zviri flexible? Chikuru kuwirirana, even mukati tiro hedu paper 3 is still fine. Tofanira kungoita zviripo as long as tawirirana. But above all we know is Chamisa must be accountable to some people, or he must be accountable to some systems, because akangoziva kuti ane power to do willy-nilly, anozoita simba rakawandisisa kupfuura ra former president. Again, never think kuti Chamisa wacho ane power kupfuura revanhu. Tikutoronga sevanhu kuti toita sei, and takabatana, it's possible to stop him, it's possible to discipline him. We can stop nonsense. We can together decampaign him from the planned distractions. Pamwe adango distracta zvinhu zvatiri kuronga, saka ndiri kuti we can together stop the nonsense yaari kuplana. All we want is to build a strong team that will show up to show off in any political battle neZANU-PF. Saka ngatisakanganiswe ine munhu one. Saka kana takucontextualize nemasayings ake iwayo, tiri pakupawo message yekuti a good dancer should know when to leave the dance floor, kuitira vamwewo. Nyika yatiri kuda pamberi apa ndeyekuti even president akazoita mistakes kana kuti akashandisa power rakawandisisa, anofanira kunge aine masystems anomudisciplina. Saka tikasiya zvichienderera izvi, zvinotozoenda kumberi kunyika yatiri kuda yacho, totanga kuita maproblems atainawo futi. Myers, ladies and gentlemen. Saka tell me what you think, then toona way forward.